just type where you are watching from. Type where you are watching from. Type where you are watching from. Type where you are watching from and share the video. Type where you are watching from and share the video so that I know you are here. Welcome Tawuya Damiano Zava Zava, my husband. I love you so much. Welcome Joyce Kubaj. Belinda Levi Manza, Manawaba Bavangu from Chinoy. How are you? Bridget Joyce Machaka, my daughter, how are you? Florence Mashu, our Rare Rep, how are you, my dear daughter? Just share the video and type where you are watching from. Share the live video and type where you are watching from. Okay, ndambobvunza kuti toenderera mberi here ne Proverbs 31 woman. Ndambobvunza kuti toenderera mberi here ne Proverbs 31 women, both on Facebook and on WhatsApp. And many people are looking forward to us continuing with that teaching. Vanhu vakawanda vari kuda kuti tenderere mberi ne teaching iyoyo. But ndisati ndapinda mu teaching iyoyo, this week I gave a challenge and a task yekuti toda kuwaridzira mbedha yedu and show off our beds. Toda kuwaridza mbedha yedu and show off our beds. That was not it was for a cause. It was for a cause. Pane vakateerera vakatedzera zvandakataura. Thank you so much. Thank you so much. Pane vakagonawo ku follow that challenge and they posted their beds. Thank you very much. Ndoda kuti I just want to take you to the scripture yandanga ndaverenga kuti ndizopa challenge iyoyo. I just want to take you to the scripture yandanga ndaverenga kuti ndizopa challenge iyoyo. Let's all turn our Bibles to Proverbs chapter 7. Proverbs chapter 7. Proverbs chapter 7. Tingoenda kuna Proverbs chapter verse 16. Kubva paverse 16. In fact, ngatitangire zvedu paverse 10. Titangire paverse 10. Inoti, and there a woman met him a lot, and a crafty heart. She was loud and rebellious. Her feet would not stay at home. At times she was outside, at times in the open square, lurking at every corner. So she caught him and kissed him with an impudent face. She said to him, I have peace offerings with me. Today I have paid my vows. So I came out to meet you, diligently to seek your face, and I have found you. Mark verse 16. Verse 16. I have spread my bed with tapestry, colored coverings of Egyptian linen. I have perfumed my bed with myrrh, aloes, and cinnamon. Come, let us take our fill of love until morning. Let us delight ourselves with love. The reason why ndakapa challenge yekuti ngati spread imibhedha yedu and show off is because ndandadzidza kuti kuchange woman uku kune zvakawanda zvinokwezva moyo wemurume. Aisinyaya yekuti change woman akanaka chete, but there are some other reasons and some other attributes anozoita kuti murume arambe achienda kuchange woman, and this includes bed rake chairo kuti anenge akarispreader sei. If you were listening, bed change woman aringo spreadwe. Aringo spreadwe with just anything. Rinotori nema special materials, special quality of material yaanoshandisa kuspreada bed rake. And aangori spread nje, anotoisa zvinonhuwirira pambedha pake. But tikada kutarisa vakadzi vakawanda, we are so relaxed. Tine zvinhu zvataiita tisati taroorwa, zvatakamira kuita patakaroora. Ndosaka muimba akazoimba kati ko kuchena kwehumandara makakuisa kupi vana amai. Kuna ana mai vakati varoorwa ndobva vazorora, but ukatarisa maspreaderwo ari kuitwa bed rest change woman, rinoiswa powder, rinoiswa cinnamon, rinoiswa aloe, rinoiswa zvese zvinonhuwirira kuti pataimb
kumba. Chino shiko wana chichinu, mumba muchinu irira. But akadzokera kumba murume, arikuno shiko wanei. Mubeta pamwe, unengosina kuspread kwa from morning kushika murume atodzoka kubasa. So chinuwa, machines ane 2-3 weeks, achingori pambeda. Asina kuchinjwa kutawa watukweo. Apa anchadi shangu kutaura neshe quality because I know kutitese ati gone ku afford zvinhu zvinodhura but kuwachwa kwe zvinhu zvinowaridzirwa pambedha machines ano linen inowaridzirwa pambedha gumbeze chairo raunowaridzira pambedha bed cover raunowaridzira pambedha tuma throws twaunoisa pambedha mapilo chaiwo aunoisa pambedha how clean are they. Ariku nuwirirawo here, are they welcoming? Anodaidzawo here murume kuti adzoke kumba. Anodaidzawo here murume ku bedroom kuti let me go to my bedroom. Kana kuti zvinenge zvichinhuwa. Rekani tange kutaura nyaya yemapilo chaiwo chaiwo. Mapilo. Pilo more than 2 or 3 years ichishandiswa. That is kana isina zvako mazuva ano zvima pillow covers zvino cover kuti even munhu akaita masiriri akarara hapinde mukati mezvima staff zvezvi ndimbobvunzawo kuti how often do you change your pillow cases, how often do you change your pillows, because panotsamirwa apa pane nyaya baba vakangogara vachitsamira pillow yekuti inenge ine umwe mweya uri kubuda pairi vakazoenda kunzoko vakanowana pilo inomwaiwa powder inochinjwa often ichiwachwa. Ah, my dear sister unogona kuzviruza ndataura nyaya yepilo. Then let me talk about linen chaiyo yaunowaridzira pambedha pako. How often do you change it, especially these days kuchipisa kudai? Munochinja masheets enyu kangani? Mashitse enye pambedha munomachinja pangani? Nekuti tineva kadzi pano kana 2 months anochova ngori ne 1 pair yemashitsi pambedha. Murume wangu hade kufuga musoro. Haisinyaya yekuti hade kufuga musoro. Mune guzuzu mumagumbeze omu. Mune guzuzu mumashitsu makunuwa. Munenge makunuwa. How often do you change your linen? Unowacha kangani mashitsi ako? Ndakambopa tipping chiti pakuspreada mbedha yedu. Tazowacha linen yedu taichinja. Kana takuspreada. Ngatingotsva geyo tuma powder turiko tunonu. Kana Johnson baby powder chaiyo. Paunoisa shiti repazasi. Wongo mwaya mwaya otu powder. Woisa shiti rakore pamsoro. Wongo mwaya mwaya otu powder. Wozoisa zvimwe zvese pamsoro. Then kuma pillow uku. Kana kuri kuti hauna wako zvinonwirira zvinonyanyisa kudhura. Chingotenga 2 massages ako. Estee Soft 2 massages tuyotwe. Anozoti ukatwisa tunongori ne smell yatunoitawo. Kana murume akuzouyawo achingotsamhirawo zvinenge zvichinhuwirirawo. Zvichingomudaidzawo. Zvinoita kuti afile comfortable. Let your bedroom be a haven for him. Kwete kuti achidzoka kubasa akaneta anowana pamusoro pembedha pakaita kunge pamusoro pebhazi rekumusha riri kuenda kuChristmas. Pane mabhasikoro, pane mibhedha, pane masofa, pane masaga ematemba, pane masaga emagroceries. Pambedha ipapo hembe dzose dzinofanirwa kunge dziri muwardrobe, dzinofanirwa kunge dziri muwashing basket dziripo pambedha ipapo. But uko kusmall house akaenda ari kuwana zvese zvakarongeka, kuri kunhuwirira kwakaspreadwa, mashitsa akawachwa, zvese zvakaitwa. So pandakapa challenge yemubhedha ndaida kungoti tidzidzisane kuti tiri kumbonyanyisa kuita sei mudzimba. But I'm so happy pane vakaresponda to the challenge. Ndakaona kuti tiri kugona kushongedza mabedrooms edu. Keep it up ladies, keep it up ana women, I applaud you. Munodadisa. Vese vakatumira mabeds avo munodadisa. Mwari ngavarambe vachikupai simba rekugadzira nekushongedza dzimba dzenyu. Ndo ndanchida kungotaura nezveizvozvo tisati tapinda munyaya yedu yatiruda kutaura nezvayo. Ngati tiri kukontinya neproverbs 31 woman. Proverbs 31 woman. Tikutangira zvedu pavhesi 22. Ipapa panchada kuti dzikisei gejo. Ndichabata nyaya dzakawanda. Ndichada kuti dzikisei gejo. Ndichabata nyaya dzakawanda. So Proverbs 1:22. For she makes tapestry for herself. Thing is fine linen and purple.
a virtuous woman. Anotozikanwawo nekuonekwa nekamfekero kupfeka chaiko chaiko kunoita munhukadzi. Kunomudistinguisha, kunomudifferentiate from other women. Saka kunzi a virtuous woman, a woman ane kamfekero kaanoita. Ane kamfekero aangofeki nje, but ane mafekero akaanoita anomusiyanisawo nevamwe vakadzi. Ndimbobvunzawo kuti tese tiri pano, tiri vakadzi, we are watching this live show. Ndekapi kamfekero kako kaunoita wewe kanokusiyanisa nevamwe vakadzi? Kamfekero kako kaunoita kanokusiyanisa nevamwe vakadzi? Nda ipo panapa tine vamwe vakadzi vekuti anopfeka kunge aputikirwa nebombo achibuda. Kune vakadzi vasingatogone kupfeka wekuti anomixa, one, makalazi zvisingameche, two, kupfeka zvinhu zvisingaenderani at the same time. Regai ndipe maexamples ekamupfekero. Vakadzi vekuti unoona mukadzi akapfeka hipster, mahipster yaya akambopisa pisa stereka yaya inenge yakapfekwa nedress top. Teti vati madam ngatimbobuda itende kunodyira kunze. Anopfeka hipster nedress top. Next time anoti ngatibudei here dhedha. Because kamfekero kako kanoitawo kuti iye anzwe kuda kubuda newe, kana kuti kanogona kuita kuti iye anzwe kusada kubuda newe. Panombokuti ngatibude, how do you dress? Kubva kumusoro, right? Regai nditangire kumusoro, kubva kumusoro kusvika kutsoka. Unenge wakambopfeka sei? Unoona yo yane 3 months, iwivhi inenge yatoungana yakuita chisadza. Kwacho haisi kutombooilwa, kukamwa kwacho haisi kutombokamwa. Dhedhiwoyo woti ngatimbobudai newivhi iyoyo yaasadza, obva apfeka hipster, obva apfeka nedress top, kugumba opfeka tenisi, handei dhedhi. Aiwa ngatitaurei vasikana, next time vachakuti ngatibude here, kana kuti vanotsvagawo anodhiresa zviri nani wekubuda naye vachinofara kunzi. Tiri kuchema tichiblema varume ava kuti varume vari wrong, but isusu tisingagone kuzvitarisawo isusu kuti ndezvipi zvandiri kumboita zvingakonzeresa kuti murume uyu aite zvaari kuita. Munombopfeka sei? Besides kubuda, pane pamwe pekuti murume anobuda achienda kubasa makuseni, osiyai makapfeka t-shirt netrack bottom, matsvaira yadhi nazvo, mapfugama pafloor, pamwe mafloors ndiye ane cobra seemumba maevangelist vachiri kuloja. Mapfugama pamafloors pane cobra yered muchishainisa, mva mapedza mva mageza, ndobva madzokorodza kupfeka tracksuit iyoyo ine mabva akatsvuka kuita red, ndobva madzokorodza t-shirt ine dikita rese rekutsvaira yadhi, dikita rese rekushainisa nekuklina mumba, maonions anga achinhuhwa muchifraya muri mukitchen ari kunhuhwa. Dhedhi vadzoka kumba, muda kugara padhuze nawo muchitaura nyaya. Ngatitaurei, vanozonyanyisa kufarirawo here kudzoka kumba baba? Kamupfekero, tiri kumbopfeka sei? Hembe dzinonhuwa dikita, wakadzipfeka sei hembe dzachona? Zviri kumechawo here? Zviri kuenderana here? Pane kamwe kakupfeka kekuti munhu anosanganisa maruva nemalaini, floral and stripes, zvese zvakapfekwa at the same time. Kwete kupfeka kwekuti makalaz akuita kunge ameno erainbow, zvisingatomboenderani. Zvandinongozama kutaura ndezvekuti vakadzi vepana ngatidzidzei mapfekero, ngatidzidzei kupfekawo zvinhu chero zviri zvishoma, but ngazviwatwe, one, ngazviainwe, two, ngazvipfekwe zvakanaka zvichienderana. Pakutenga hembe munhu ziva
Mudrop mangu mumbori nei. Zvandiri kuda kutenga izvi zvine chinoenderanawo nacho here mudrop mangu. If it's a top, pane slack rangu rinoenderana here netopi. Pane sketi yangu here inoenderana netopi. You don't just buy because chinhu chakufadza mumaziso. Wachifeka nei. Ndopo unozongopedzira wakungokanda. Munakaputikirwa nebomb. Then mapfekero zvakare, ziva type yehembe dzinofita body yako. It's not like ukaona evangelist vakapfeka hembe yakavafita newo ichakufita because tine ma structures akasiyana. But tine vakadzi vari pano pa platform wekuti akatoona hembe iri trending yakapfekwa neumwe munhu akafitwa ake iye akutonoitenga just because yange yakafita umwe munhu. But inokufita here nestructure yako. Does it suit you nestructure yako? And inozokupa chiremererawo here kana wakaipfeka? Kune vakadzi vekuti anopfeka skin tight iri almost transparent obva ipfeka nekatop kanogumira paguva apa akutobuda akutoenda kutown. Asi kana zvinokupa chiremerera here, are you a Proverbs 31 woman? Because a Proverbs 31 woman atonzi anodistinguishwawo nekamupfekero kake. Then I come to the face. Face chaiyo chaiyo. Zviri kunzi Mwari vakuda kucreatera Adam a helper. Vakamurarisa hope. Ndobva vatora rib yake. Ndobva vacreator Eve. But Adam achimuka. Anongomuka otarisa Eve of what? Wow. This is now bone of my bones. And flesh of my flesh. Iwopo wakasangana nemurume ava murume wako. Pane chinhu. There's something. Chaka striker. Chika donza attention yake kuti arampa akakutarisa anzwe kukuda kuteerere, right? Are you still doing that? Are you still maintaining that standard? Because a woman should always have a wow look. Kuti chero murume wako akakutarisa anoti wow, my wife. Do you still have that wow look? Do you still maintain that wow look? Kanoti wangu amai vekungoti ndakangogesa chero ndi Vusora veslini kumeso zvatokwana. Amai vekuti miromo malipsi chaiwo chaiwa anenge akatsemuka haatogoni kumenjena kana malipsi ake kuti azore kana veslini zvayo haagoni. Ai, tiri kubatsirana, ngatidzidzei pakugeza apa. Ndiri kuziva kuti vanhu vakawanda vamwe, you are not makeup people, but face ngaingotaridzika, musoro ngautaridzike. Pane zvinhu zvinotariswa nevarume zvakanyanyisa. Musoro wako, kumeso kwako, nzwara dzako, dzemumaoko dzese nedzemumakumbo. Are you always looking good in those areas? Are you maintaining the wow look? Ameno kana muri kundinzwa. Kana muri kundinzwa, but ndirikungoti as a wife, try to maintain the wall kumurume paunozoti time dzake dzekudzoka kubasa dzakukwana. Chingopindawo mubhatsu uzvigeze-geze. Wopindawo mumba mako wopfeka kuti hembe twako turi neat-neat. Just look good. Zvekuti achipindawo anonzwa kuti ndadzoka vari kugona kugeza. Kwete kuti unosvika pakuenda kunorara uchinhuwa maonye nawafuraya uri kukitchen. Vasikana, panyaya yekugeza still futi ipapo mugezero. I know kuti tese tinogeza, but kugeza haisi nyaya yemvura nesipo zvichienda pamuviri chete. Kugeza kune maareas ane magezerwo awo aanofanirwa kuitwa. Toda kutaura nyaya yehapwa, muhapwa chaimo chaimomo. Muri kugezwa here? Kugezwa kwemuhapwa kuti ndatora ka-shaving stick kangu, ndapara, ndabvisa bvudzi rese. Ndokugezwa kwemuhapwa. Then kana ndakugeza, ndinonyatsoisa sipo yakakwana pachiscrubbing uyu changu. Ndoscrubba muhapwa kuti ziya randaswera richibuda risanzwika kunuwa. Handiti, kana ndapedza, ndotsvagawo ka-roll-on kangu. Ma-roll-on haanyanyisi kudhura. Even ndikazoshaya zvangu yekuti pfapfa. But ndine ka-roll-on kangu kandinogara nako kuti kana ndagezawo, ndongoti wawa. Kwakasheviwa, kuri clean. Ndoisa ka-roll-on kangu, kunonhuwirira. Pane pekuti baba vadzoka kubasa. Vadya zvavo mapinda mubhedhurumu makuda kutamba. Baba vakada kuisa musoro wavo nepapapa. Vanonoruma bvudzi. Vakadaisa musoro wavo nepapapa vanonoparwa nebvudzi.
Vana hana, wozoona baba vako kuda havachadzoke. Kune kuri kusheviwa nekuiswa roll-on. Vakaende ikoko havadzoke kumba. Imagine, alright, fine, tomboti roll-on yacho unayo. But kusheva, husi kusheva. Wageza, imagine roll-on ye white ye. Yazorwa, mwapwa makaita denterere shiri. How does it look? Wakusumudza ruoko. How does it look? Isn't it disgusting? Azviseme dzesi here. Madzimai, madentere eshiri muapwa. Ngati regedzei. Madentere eshiri muapwa hatisi kumada. Ngakusheviwe. Ngakutengwe ikashaving stick. Ngakutengwe mavite remover. Tibvise bvudziri. Bvudziro rinochengeta dikita, rinochengeta tsvina, rinonhuwa. Ngari gerwe. Harina kana purpose yarinoseva. It's just dirty. Ndabva kuapwa, ndinoti nyaya uku kwedu uku. Kunosheviwa uku, kunogerwa. Because kune tsvina inoaccumulate mubvudzi iri. Zvekuti even ukageza, kunosara kuchinhuwa. Ngakugezwe uku, ngakugerwe. Kana kagerwa, kugezwewo uchikwizawo zvinyoronyoro netauro kumasaidzi uku kuti tsvina dzese dzinenge dziriko dzibve. Then, kana takuenda kunorara, ngakugezwe. The reason why, kune vakadzwe kuti ageza zvake, zuva rakudoka, but azonopinda mulu, ndovaita number 2, ndovabuda imomo, akutoenda kunorara. Uchitozoti ndambogeza, but pane number 2 yangu yandamboita. Ndinozoti unenge wapukuta netissue, but smell haipere nekupukuta netissue. Chipindawo mubathi mako, ungotiwo, ngakugezwe. Kwanyatso pukutwa kwaoma, mozopinda zvenyu muimba yenyu yemukati. And just someone, pane zvikonzero zvakawanda, zvinokonzeresa kuti varume vatize mumba. And just trying to help someone, because vamwe hatitori navana tete vacho, vekuti vanotidzidzisa. Vana mai chaivo vanogona kunyarawo kuti ndodzidzisa mwana wangu sei. Then ndotora nyaya yekaline aka, kari kumashure uku. Kalaina kakari pakati apa. Aka kaka. Kanoda kugezwa aka. Kanonuwa zvisingaite. Kano accumulate tsvina. Kano accumulate ziya. Kanoda kugezwa kachikwizwawo zvinyoronyoro netauro. Kapedza kugezwa kanoda kupukutwa kwanyatsooma. Unonzwa munhu ageza apinda mbaka achogeza. But anobuda imomo achiri kunhuwa chete. Kamulaini kakaka kanomira mushe vana mai. Ngatikagezei. Ngatikagezei. Chingori papo pachina. Chingori papo pachina chedu pa Proverbs 31 kind of a woman. Pa Proverbs 31 kind of a woman panoda mukadzi anogeza. Panoda mukadzi anogeza. Anotamba nemvura. Ngatitambei nemvura. Ndoda kutaura maverse anoendera. Kuti even mubhaibhoro zvirimo. Kuti mukadzi anofanirwa kugeza. Mukadzi anofanirwa kuchinda. Proverbs. Ngativerengei. Ruth chapter 3 verse 3. Therefore, wash yourself and anoint yourself, put on your best garment, and go down to the threshing floor. But do not make yourself known to the man until he has finished eating and drinking. Then it shall be, when he lies down, that you shall notice the place where he lies, and you shall go in and cover his feet and lie down, and he shall tell you what you should do. Naomi ari kudzidzisa muroora wake Ruth afirwa nemurume. Akuda kutsvaga kuti Ruth achiwana murume anomuroora kuti azororewo. Then she is saying to Ruth, wash yourself, one. Anoint yourself, two. And put on your best garment, three. Those three things. Naomi ari kutoziva kuti zvitatu izvozvo chete zvinogona kubatsira munhu kuti awana anomuroora. Kana zvamubatsira kuwana anomuroora, obvious kuti achimaintaina marriage iyoyo, anofanirwa kumaintaina those three things.
Wash yourself, anoint yourself, and put on your best garments. Unoona amai, vari mumba, pamwe vari kuyamwisa, vakapfeka zi-t-shirt, sefeka radambuka dambuka, amuna bram katum, mikaka iri kuchururuka ichienda pa t-shirt, kuzasuku, vakapfeka zi-skirt, ndobva vatora Zambia. Rangorango achigweshana ropanze masikati ese ndobva vaisa pamusoro vari mumba vakamirira kuti dedi vadzoke. But Naomi ari kuti kuna Ruth, wash yourself, anoint yourself, put on your best garment. Kana izvozvo zvirizvo zvichashanda kuti Ruth awane murume, zvino ndozvichashanda zvakare kuti Ruth agone kumentena marriage yake. Are we still doing that, ladies? Tichiri kuzvigeza here? Tichiri kuzvizorawo here zvinonwirira? Tichiri kupfekawo here hembe dzedu dzinoonekera? Mubvunzo zvangu, tichidzidzisana tichienderera mberi neProverbs 31. Tichiri kuzvishongedzawo here? Kuchena kwedu kuya kweumhandara tichinako here? Kana kuti takasiya because tavamo mumba. Kunzewo kuvasikana, kune vakadzi vanotamba nemvura, kune vasikana vanotamba nemvura vekuti achisvika kubasa office anonzwika kuti Irina Pinta ane kamunhuwi kake kanozikanwa. Iwewo saamai vari mumba, zikanwawo nekamunhuwi kako nababa kuti mukadzi wangu ari muno, kwete kuti murume anotoziva nehwema hwedikita kuti mai vapinda. Am I helping somebody? Am I helping somebody? Tichibva ipapo, ngativerengei Esther chapter 2, verse 12. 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 Each young woman's turn came to go into King Ahasuerus after she had completed 12 months preparation according to the regulations for the women. For thus were the days of their preparation apportioned: 6 months with oil of myrrh and 6 months with perfumes and preparations for beautifying women. Vasikana vavanga vasarudzwa kuti vaende vanozvipresenta pamberi pamambo. But before they could go and present themselves before the king, pane mapreparations avaifanirwa kuita. 12 good months dzekugeza, 12 good months dzekuzvinyika muperfume, 12 good months dzekuzvinyika mumvura uchikwesha manga, uchigadzira face, uchigadzira pese panoda kugadzirwa. Ameno kana pano ndiri kutaura naye. Kugeza nekunhuwirira zvinotodiwawo amai kuti mumaintaine marriage yenyu, kwete kunhuwa dikita, kwete kunhuwa tsvina. Kugeza kunotodiwa kuti mumaintaine marriage yenyu. Ndaida kutaura nyaya yekamugezero, kamupfekero nemuimba yedu yemukati kuti tomugadzirisa sei kuti mugare makachenawo muchidaidzawo murume kuti chidzoka kumba. Ndoshanashotaura nezvazvo tisati taenderera mberi, tichingori ipapo paProverbs 31, tichingoripo zvedu paProverbs 31 pedu ipapo, tichikondinya tichienda mberi. Zvobva zvanzi Proverbs 31 verse 23, Proverbs 31 verse 23. Her husband is known in the gates when he sits among the elders of the land. Murume wake anotozikanwawo kana akagara pakati pevamwe varume. Anozikanwa sei? Ngatimbotaurirana ichii chinoita kuti munhu anzi anozikanwa pakati pevamwe. Chekutanga zvacho iwisdom, but there are some other attributes zvinoita kuti munhu azikanwe, ave distinguished among other men. Of course vanenge vari varume vese, but kuti azozikanwa, chii chinomboita kuti azozikanwa ari pakati pevamwe? Kamupfekero, hembe dzacho dzaakapfeka dzakawachiwa here? Dzakaainiwa here? Zviri kuenderanawo here? Kwete kuti baba vanotobuda mumba vakapfeka tracksuit neshirt, iwo gotovabvumidza kuti dedi buda henyu, zviri bho. Vanotobuda mumba vakapfeka formal trousers neteki, votovabvumidza kuti dedi buda henyu, zvakarongeka.
anombopfeka sei? Dzakawachwawo here? Dzakaainwawo here? Zviri kuenderanawo here? Ngatishongedzei varume vedu, ngativawachirei, ngativaainirei, ngativapfekedzei zvinhu zvinoenderana. Right, tabva ipapo pakudzikanwa kwemurume. Angori mukadzi wepana Proverbs 31 usha. Proverbs 31 ndiye watiri kutaura nezvake. Tabva ipapo, toende pa Proverbs 31 verse 25. Strength and honor are her clothing. Strength and honor are her clothing. Simba nekukudzwa ndizvo zvekufuka zvake. Simba nekukudzwa ndizvo zvekufuka zvake. Munoziva here kuti kune vakadzi vakafumuka. Vakadzi vakafumuka zvekuti anosara kufamba hake nekugara mucommunity, but pese paanofamba vanhu vachingoti mayava. Mayava kureruka. Kureruka kupeperetswa nemhepo. So it's either nemapfekero avanoita, nematauriro avanoita, nemagarisirano chaiwo avanoita nevamwe vari mucommunity. Makapfekedzwa nei amai semukadzi 31? Are you a dignified woman? Uri mukadzi ane dignity here? Unozvikoshesawo nekuzviremedzawo here? Kana kuti uri mukadzi akangoreruka? Kune vakadzi vekuti anotozikanwa nenyaya yepamuromo. Kune mukadzi wekuti anotozikanwa nenyaya yekutaura zvinyadzi, kuti mai hwii vauya mai vaya, kana vangosvika panapa ha zvinyadzi zvega zvega. Are you a dignified woman? Uri mukadzi ano akapfeka simba nekukudzwa here? Unokudzikawo here? Pane vakadzi vekuti kumusha kwaakaroorwa chaiko haachatomboremekedzwi, haachatombokudzike nekuda kweunhu hwake, maitiro ake chaiwo chaiwo. Vamwene naatezvara yangova misodzi netsamwa dzega kana vachifunga mwana wavo nekuda. Vakadzi vakafumuka, vakadzi vasingapfeki kukudzwa nesimba. But mukadzi wandiri kutaura naye pano pahana, ndiri kuda kuti ave mukadzi anoshonga kukudzwa nesimba. Kukudzwa nesimba, wherever you go, iva mukadzi ane chiremerera. Iva mukadzi wekuti vanhu vakatarisa vanoti uyu ndiye mukadzi chaiye chaiye. Iva mukadzi wekuti kana usipo panzvimbo vanhu vanoti kuti dai mainingi vanga varipo. Dai mainingi vanga varipo. Handizi, iva mukadzi anoremekedzeka, anozvishongedza nekukudzwa. Mapfekero ako, mararamiro ako nematauriro azi vane rurimi runodonha nduru. Kune vakadzi vane rurimi runodonha nduru pano, wekuti murume anotoshaya kuti ndodzokera kumba kwacho ndonoitei, because aasefe mashoko ekutaura. Aasefe mashoko ekutaura. Chese changoya mfungwa dzake panguva idzodzo ndo chaanotaura. Anoshaudza zvekuti anosvika pakutuka kana ambuya vemurume. Anoshaudza zvekuti anosvika pakutuka kana baba naamai vemurume. Kana zvake zvamubata, kana zvake zvauya. But a Proverbs 31 kind of a woman. Murume an, mukadzi anosefa mashoko. Mukadzi anosefa mashoko. Ngativerengei. Verse 26. She opens her mouth with wisdom, and on her tongue is the law of kindness. Anovura muromo wake neuchenjeri. Pese paanovura muromo wake anotaura mashoko anovaka, anotaura mashoko anosimudzira, anotaura mashoko anobuilda kwete anoparadza. Because wisdom, kana shinzi she opens her mouth with wisdom, kune imwe verse inotaura kuti with wisdom she will build her house. Zvorati muromo chadzidza kutaura zvine wisdom. Muromo wako unofanirwa kutaura zvine, kudzidza kutaura zvinhu zvine wisdom. Ipapapa regai ndidzikise gejo. The reason why vamwe varume vari kutiza mudzimba umu inyaya yemuromo iwoyo.
Muromo usina uchenjeri, muromo unongovhurwa chero mavhurirwa awaitwa, mashoko anongotaurwa chero mataurirwa aitwa. Ekuti murume akafunga kudzoka kumba anoti haha, kumba handidzokeri, kumba handidzokeri. Nemashoko abuda muromo mamai vaya, akudzokereke kumba uko. But mirai ndikuudzei, dzidza, ende dzidza futi kutonamata. Kuzvinamatira, kunamatira muromo wako. Kuti Mwari pese pandichavhura muromo wangu. Let me open my mouth with wisdom. Let every word that is going to come out of my mouth be a word of wisdom. Kwete kungotaura nje. Ipapa apa ndichataura nyaya yemakuwa. Kune vakadzi vane makuwa aparadza misha. Ipapa ano. Kune vakadzi vane guwa rekuti musha wese unorova na misoro. Kubonderedza misoro yedzinza rese nekuda kweguwa. Are you opening your mouth with wisdom? Pauri kutaura. Ana mai vekuti haagone kuswera zuva rimwe chete akadzikama ari mumba make achiita basa remumba make achiklinawo nekugadzirisa mumba make hazvigone akatomuka anoda kuenda kwamainhingi dzaanzwa kwamainhingi ari kuda kudzitora kuenda kwamainhingi achibva ikoko ari kuda kudzoka kuzodzipa futi mainhingi vana matatizi ndava vanotakura nyaya dzedzerasvika pamba pako unotozoti dzese dziri kuitika muarea wakutodzinzwa. Tine vakadzi vakadaro, tine vakadzi vaparadza misha nekuda kweguwa, nekuda kwekuti they cannot open their mouths with wisdom. Haugone kuvhura muromo wako zvine wisdom. Tine vakadzi vaparadza misha nekuda kwenhema chaidzo chaidzo dzinobuda pamuromo wake apa. Chaidzo chaidzo agorovanidza musha wese nekuda kwenhema. I hope I'm talking to somebody. Uchibva pano iti Mwari, I want to be a Proverbs 31 kind of a woman. Mukadzi anova kamusha nemuromo wake. Kwete mukadzi anoparadza musha nemuromo wake. Right? Ndanchiri kutaura nyaya ye muromo. Ndiripo ipapo panyaya ye muromo apa. Proverbs 21 verse 9. Proverbs 21, verse 9. It is better to dwell in a corner of a housetop. It is better to dwell in the corner of a housetop than in a house shared with a contentious woman. Pane kunogara pachiruvi chemba. Pane kugara nemukadzi anopopota mumba. Tine vakadzi vari pano pahana. Vagarisa varume pazviruvi zvedzimba. Nekuda kwemuromo uyu. Usingagone kuvhurwa zvine hungwaru. Murume anoti zviri nani tinogara kubhawa pane kuti ndigare mumba. Zviri nani tinogara kubasa pane kuti ndigare mumba. Tine varume vekuti anobuda mupana AM agodzoka mumba na 12 midnight. Nekuda kwemuromo mumba hamusi kugarika. Hamusi kugarika mumba. Hana, pese pauri kuvhura muromo wako, uri kuvhura zvine wisdom here? Uri kuvhura zvine wisdom here? Kana kuti ndiwo ane murume ari kugara pachiruvi nekuda kwemuromo wako waunongovhura chero mavhuriro awaita. Ndapane vakadzi vekuti even vari pamuchato wehama kana shamwari anogona kutombodhonza murume kuenda naye kuseri kuti ambonomujokonya, ambonomuudza magara moyo. Vava kudzoka ikoko vatodumbirwa, vaudzwa mashoko. Zviri nani kunogara pachiruvi chemba pane kugara nemukadzi anopopota mumba. Madzimai ngatidzidzei. Kupopota hakusiko kugadzirisa. Kupopota hakusiko kunotsiura murume. Murume ane chinhu chinonzi ego. Murume ane chinhu chinonzi ego chisingade kubrashwa. Matauriro chaiwo aunoita naye anogona kuita kuti adzoke kumba kana kuti asadzoka. Pamuri kutaura muchiadresa maissues even anenge anetsa, muri kuzviita sei? How are you addressing him? Are you addressing him as the head of the family? Because that's what the Bible says, that he is the head of the family. Or you are addressing him as your firstborn child. Or you are addressing him as your lastborn child. Muri kumbomuadresa sei, murume uyu? Akanganisa, but pamuri kuadresa, muri kuadresa sei?
munosvika pakumujokonya nyangwe pahuma munosvika pakumuzonza kana kola kana zvenyu zvakubatai ndoparikunzi zviri nani kunogara pachiruvi chemba pane kugara mumba nemukadzi anopopota pane kugara mumba nemukadzi anoshusha muri kushusha mudzimba umu madzimai ndosaka varume vazhinji vari kutiza dzimba munoshusha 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 kuinbox kwangu munouya vati vazhinji venyu mazvokuda mavanga enyora ngatigonei kubata varume vedu zvakanaka mudzimba miromo yedu ngaidzidze kutaura zvinovaka miromo yedu ngaidzidze kutaura zvine respect nevarume vedu ngativerengei zvakare Proverbs 21 verse 19 Proverbs 21 verse 19 To dwell in the wilderness than with a contentious and angry woman. It is better to dwell in the wilderness than with a contentious and angry woman. Evangelist murume wangu akatobuda asi kumbodzoka kumba. Zviri kunzi zviri nani ndinogara musango. Pane kugara mumba nemukadzi anonetsa mukadzi anopopota uri ipapo chimbozvibvunza kuti handisi here mukadzi wekuti murume anozviona zviri nani kuti anogara kusango than mumba anozviona zviri nani kunogara najezi than kugara mumba because rwajezi rurimi runodonha uchi rwajezi rurimi runotaura zvinotapira Even akakanganisa hanzi hamunondisiyira mari yechingwa panodyei ipapo apa futi takapfuura zvedu nepo tikatigonawo kuva mukadzi anogona kutenga chingwa even murume akakanganwa kukusiyira mari yechingwa but takapfuura nepo ndiri kungoti jezi haatauri matauriro aunoita iwe ngativerengei proverbs 5 verse 3 proverbs 5 verse 3 Proverbs 5, verse 3. For the lips of an immoral woman drip honey, and her mouth is smoother than oil. The lips of an immoral woman drip honey, her mouth is smoother than oil. Rurimi rwemukadzi chaiye wekunze uku. Rurimi rwa strange woman. Rurimi rwaJezebel wekunzoro runodonha uchi and it is smoother than oil rwenyu imimi runodonha chii ndima mai vari mumba rwenyu rurimi runodonha chii tine vakadzi vane rurimi runodonha nduro pano tine vakadzi who are not wives but they are knives vanocheka rurimi chairwo runocheka rurimi runodonha nduro pati zvikunzi rurimi rwevakadzi vari kunzoro runodonha uchi kana akutaura naye even akanganisa anonzi dedhi dedhi but muri kuziva pepai zvamakaita zvinombonditira mushe mufungi kwete zvakwewo zvobva kuti saka unenge uchifunga kuti ndinodyei saka unenge uchifunga kuti ndinopfekei nevana pano what doesn't build a home ende zvinoita kuti murume agare kunze zvanzi zviri nani kugara kusango than kugara mumba nemukadzi anoshusha nemukadzi anopopota saka kubva nhasi ngoti mwari ndibatsirei ndive mukadzi anovhura muromo wake with wisdom ndive mukadzi anovhura muromo wake zvinovaka musha wake let your tongue drip honey and let your mouth be as sweet as smooth as oil pese paunovhura muromo wako open it with wisdom open it with wisdom 1 Peter 3 verse 1 1 Peter 3, verse 1. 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 Can someone type that for us? 1 Peter 3, verse 1. 1 Peter 3, verse 1. Wives, likewise, to your own husbands, that even if some do not obey the word, they, without a word, may be won
by the conduct of their wives, when they observe your chaste conduct accompanied by fear. Ameno kana maibata. Regai ndi dzokorodze. Wives, likewise, be submissive. Be submissive to your own husbands, that even if some do not obey the word, chero vasinga bvumi mushoko, they without a word may be won by the conduct of their wives. Vanowinwa nekuda kwemafambiro ako when they observe your chaste conduct accompanied by fear. Matauriro. Pane matauriro anoratidza submission. Pane matauriro anoratidza kuti nditoriwo neniwo futi ndiripo. Neniwo futi ndogona kutotonga munomumba. But zviri kunzi be submissive. Submit to your husband. So ipapapa pamatauriro. Pamatauriro ipapapa. Panopindawo futi submission. Matauriro unoita. Na esei. Unombomu adresa sei. So, be submissive. Submit to your husband even in your conversation. Pamata uriro ako. That even asinga ende ku church. Even asinga tendi pashoko. But nekuda kwe unu wako. Ano guno pezrata. Aiwa. Ku church kurukwe enda amaya waka. Yeah. I think kuri right. Kana wanga uri munhu ajaira kupopota, kana wanga uri munhu angojaira kuadresa murume wako uchipopota, chimbochinja, zvekuti kuchinja kweunhu wako kunogona kumuchinjawo mafungiro. Pane vakadzi vane makore vajoina hana, but unhu wake chaiwa usati wachinja. Pane vakadzi vanoenda kuchechi every Sunday, but unhu wake towards her husband hauna kumbochinja. Zvekuti murume chaiye anotoshamisika kuti kuchechi kwacho vanenge vachimboenda kunoitei. Kuchechi kwacho vanombonodzidziswa chii. Chero anga achida kutendeuka kuti auye kuchechi kwenyu, but nekuda kweunhu hwako usiri kuchinja, hazi kuti kuchechi kwachona kunoitwa basa rei. Kuri kuenderwei because hauna kuchinja. Zvandiri kuzambotaura ndezvekuti chimbochinja. Chimbovawo mukadzi chaiye chaiye. Chimboitawo mukadzi wekuna Proverbs 31. Who opens your mouth with wisdom? Wisdom, be a wise woman. Who builds a house with wisdom? Then she watches over the ways of her household and does not eat the bread of idleness. I think I addressed it last time. Dichiti, you should be an entrepreneur. Then her children rise up and call her blessed. Her husband also, and he praises her. Many daughters have done well, but you excel them all. So a Proverbs 31 woman is a woman who strives to excel every other woman. Mukadzi anoshanda kuti ave mukadzi ari pamusoro akavandudzika kudarika vamwe vakadzi vese. So vakadzi, let us go and be the Proverbs 31 women. Let us rise and be the Proverbs 31 kind of a woman. Open your mouth with wisdom. Zvishongedze. Shongedza mhuri yako. Work and be a good wife. Thank you very much for tuning in to this live. God bless you. I love you all. But God bless you. Much grace to you.